A storm is brewing in Zimbabwe's Pentecostal landscape, following explosive allegations against Apostle Chiwenga, leader of Jesus Revelation Ministries (JRM), once hailed as a bold critic of false prophets and corrupt politicians. Chiwenga now faces serious accusations of adultery, abuse, financial impropriety, and moral hypocrisy, charges that further expose the growing crisis of accountability in Zimbabwe's beginning prophetic church movement. Sambi na mashoko abudanirwa panapa tichiona aiwa Apostle Chiwenga panguva inoi ngonzi aiwa vane accusations avari kupikwa aiwa abuse, adultery ne-financial impropriate. Ndobva wasubscribe walike watomba bell kuti ipinda panapa semapictures amuri kuona this lady wamuri kuona uyu panapa anonyorwa pachinzi church member breaks silence, accuses Apostle Talent Chiwenga of abuse, adultery and hypocrisy. A long-time former follower of Apostle Talent Chiwenga has issued a blistering public statement challenging the controversial preacher's moral authority and questioning the integrity in his leadership over Jesus Revelation Ministries (JRM). The man, who identifies himself on Facebook as Inongwaru, released a counter-attack in response to a 3-hour-long sermon by Chiwenga targeting ex-pastor Edmore Marange. Mwarusi's statement, raw and emotionally charged, not only defends Marange but delivers explosive allegations against Chiwenga, ranging from sexual misconduct and financial impropriety to manipulation, spiritual abuse, and hypocrisy. You slept with Trifine. You bought a house with church money. Ndo mashoko atiri kuona panapa, ndo accusations ari kupiwa Talent Chiwenga. Umuri kuona kuti aiwa ndo prophet wamunoziva kuti vanouya vachiexposa, vanova acritic yemapoliticians, vanova acritic aiwa vemamwe maprophets vakaita sana Magaya, chingoti vanhu vese religious leaders anovaataka achivati aiwa vanhu ivo havana Mwari. Tuze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko zvarina panguva ino achifumurwa zvakanyanya. Vamwe vanopindawo aiwa vachitaura mashoko achiti tagara tinovaziva kuti maprophets aya ndo zvavari, vanozama kuda kungopomera vamwe mhosva but ivo variwo vanototadza zvakanyanya. Hatudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe, like, hit on the bell icon.